musati mambo sangana mudzimai. Ya 5 years hapana munhu anogona kuuya kuzopupura kuti akamborara nini over those 5 years kubva 2020 till now. Hakuna munhu anogona kupupura kuti akamborara nini, hazviti haako munhu. Isusu taida kuti maybe pandinozorora inini vanhu vanoona B aripo, everybody aripo, ndichirora mumwe munhu nyaya izongopera iri clean. But now she is pregnant. Vanhu vanoziva inini zvakutosimentwa kuti after muchato mukomana mari zao dzaye mushando akati mushando waproducer machi mari zao. Saka inini manje I think the mistake yandakaita as a person, remember I'm a socialite by history. I'm not gonna separate my man of God identity and my previous identity. Ndana kutongonagirwa nezviri kuitwa izvozvo. Vanhu vaitaura kuti arise mwana naindori bone nazvo. I didn't see my consequences ekuti you are a man of God. I'm not seeing it as a problem until yazoita a problem. All right. Hello muri Zimbabwe and welcome. My name is DJ Sparks. Tipana patobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Saka uchingotiona ku Facebook usina kuti follow please, kana kuti follow kana uchingotiona ku YouTube usina subscribe please do subscribe. Uzora nhasi ndakagara na Apostle, ndakagara nemuranda waMwari nezo ndakaenda ndakanovatambira pa-airport. Tine mibvunzo yakasiyana-siyana zvatinoda kuziva pamusoro pezvanga zvichiitika. Apostle Sean asi munhu munyowani when it comes to nyaya dzekutrenda idzi. Panzvi zvakawanda zvakatrenda, saka muzvara nhasi ndauya kunditaura nawo tinzwe from horse's mouth zvavanenge vachitaurawo side rawo nemaitikiro akaita zvinhu chaizvo boza naDJ Sparks. Pamwe pacho tinotaurawo nepasipo, tinotaurawo tichianalyza maonero edu atiri tichiita situation. Saka muzvara nhasi ndinawo ndichange ndichitaura nawo. Pane nyaya dzakawandisa, pane nyaya Wezhira, pane nyaya yemwana, pane nyaya dzakawandisa dzekuti vakazobva sei from ngoro wamangoma kuenda kunoita Apostle. Saka chatanga from background yavo tinyatsonzwisise mo munhu waMwari munofara here. Right, zviri sei manje? Aiwa, isusu tinofara munhu waMwari. Munhu waMwari ifirst time yenyu kusvika panapa platform vanogona vachikuziyai, vakambokutsvagai, vakambokugoogla somewhere, but for the sake yevamwe vanhu vanongofollow this platform vada kuziva kuti arimonzi Apostle Sean ndiani. Saka changotipoka background kuti munonzi ane real name, makakurira kupi, makadzidza kupi, so that vanonyatsorelata vachiziva kuti munhu waMwari akabva pakati akaenda pakati akabva pakati nawo ari pakati. Okay. Ini ndonzi Apostle Sean. I think pa Facebook it's Apostle Sean Jia Ministry. Rekuzvarwa naro it's Rashid Sean Maulana. All right. Yeah, vamwe vanondiziva vachiti Gweta Sean Duroy ndezvekunyikawo zvataita izvi. Apostle Sean vakazvarirwa kuGlenora. Vakadzidza pakuda kwashe primary school, secondary vakaenda paGlenora High 2, ndokubva vazotransfer vakaenda panonzi paKutama Farm, then vakatransfer finally vakaenda paKutama Day High School, ndopandakapedzisira chikoro changu. Alright. I think the information yakakosha netinoida kuitira kuti tinyatsozive kuti ruguvhute rwemunhu ruri kunyatsobva papi pane pachizoitika mafirimu nemadrama kuti ruguvhute rwepaGlenora. Aiwa, saka calling yakazouya sei? Makazoziva sei kuti ndikufanira kuti ndiite zvinhu zvaMwari? I think calling yakauya ndiri form 3. All right. Form 3 there is an incident yakaitika yekuti ndandiri munhu ane musikanzwa. Musikanzwa imwe iri extreme so around form 3 kumusha kwataidzidza uko munhu wese aita like musikanzwa yekutamba nevasikana, muchirara nevasikana and so forth. So pakuru rangu revanhu vandaitamba naro I believe kuti
I was one angangori mukomana asati amboita musikanzwa iye. So yanga iri pressure mandiri kuti ndofana kungoitawo something because vaitondiseka. Ndikaita musikana pachikoro waibva wanzi uyu mufudzi anongofudza hapana zvaanoita. Saka pressure iyi yakandipa kuti ndimbotrya kuzviitawo pamusikana mumwe wanga ndinadzidza pachikoro changa ndakabva. Ndakazoenda ku the other school yanzi kutama day. Saka pakutama farm apa ndaigara kufarm ikoko. So I went during the school time, but vakuda kunoenda kuzvilunch ikoko. Ndatora musikana pachikoro handi kusango. So ndina musikana kusango, I wanted to do zvandaida kuita hazvakaramba Sparks. Chinhu chakaitika? Mwiri wakaramba kana kuresponda. And everything chinofanira kunge chiitika chakaramba. Kuti zii. And kuzosvika zuva ratozodoka. But chinhu chinondishamisa manje ndechekuti I don't understand kuti ndakatora munhu maybe around 12 pachikoro ipapo. Zvikoro zvekumaruzevha zvinotoreka munhu zvekudaro. Tora munhu 12 maybe 1 tiri paposition. Ndakutraya chinenge 30 minutes or 1 hour ndikutraya kuti zviitike. Zvaramba. Pazvaramba paipe zuva rakabva radoka manje. Kutoona kuti kunokwati usiku it's dark. Mawaniko. Maybe from 1 to 30 minutes, maybe it's after maybe half 1 and it. But zuva ratodoka. Saka ndine question man kuti zuva ratodoka panapa chete here kana kuti kumakomboni kweso. Nanhasi I don't have a proper answer for that. Ndakadza kuzvinzwisisa ndikati maybe ndiri kudhomoka. Ndaita kuti musikana aende kumba. Ndikamuudza ndikati haiko zvino manje ndakudzokera kuchikoro. Ndaimunyepera manje kuti asazosvika padheni, anoziva akadzingwa padheni. Ndaitira kuti aluze hope yekuti mukomana aripo padheni pawo. Ndikati ndiri kuchikoro. Apa ndidzokera padheni. Ndadzogara saka takatokundikana vena. Next time let me try it again. Ndaenda pachikoro paipe ndatumira vafana vangu ndati nemudedza munhu anodzidza muklasi yakadai. Anotorwa musikana auya. This time ndachinja direction ndakati izvinogona kuzondidokera futi. Rega ndiitire direction yekumaraini kwavo. Pataenda musango trying to do the same thing bra. Everything zvikuramba. Ati what's happening? Ndina problem kana kuti what's happening? Zvakaramba paipe the same thing happens. Kwadoka ndikutry kubalance time. What's happening here? Saka ndichibva ipapa apa ndipo ndakazotanga kunzwa voice manje. Ndichinditi izvo arikuita izvo it's not for you. Unofanira kungori clean yo because ndoda kushandisa ndoda kuparidze uite basa rangu. Saka inini ndikuyatonzwa zvakanaka here panapa kana kuti ipfungwa kana kuti chichiitika. Saka zvakaramba zviri strong kusvika ndasvika padheni ndichingonzwa izwi riri richazi richitaura. Ndatoudza vapana vangu kuti pane yaitika musikana wamana unditorera pane zvaitika. Ndizvidzokorodze futi. Saka pandaenda kuchikoro ndaitozikanwa kuti inhubo mukomana. Ndakangosvika ndakachinja. Ndatora kumana mwana vakanaka. Tofanira kunamata because next year tiri kunyora. Saka patiri kunyora apa tofanira kutungamirwa naMwari. Vaitoseka vanhu ndora saka kuti paniriwa hakuna munhu akaita akadaro unongobva last week taitozoti ndiwe nhubu muklasi medio nawo wakutiudza zvekuti hanzi tinamate. Mwana. So just like that ndobva ndatotendeuka. Ndobva ndatanga kutoparidza pachikoro. Ndakati form 3, form 4, 5 ndapedza chikoro ndopandaka vanhu vanga vandikomberedza hapana I confirm calling yangu. Saka muchechi mataitiri isusuka mainzi unofanira kuconfirmwa napastor wako obva waendeswa ku Bible college. Saka pastor vanoconfirma hapana chiripo. Alright. Saka ndosando zvakaita kuti muzotinowa ndezvangu kunyika yemamangoma makuita so. Saka indiri pachikoro ka ndikutarisira ndikangopedza chikoro I'm going to be one of those youngest pastors. But vakuru vari kuti hapana chiripo. Ndikati saka I need to have a future. Iri gift iri randakanzi naMwari ndiite zvanzi namufundisi hapana. So why can't I try the other gift? Zvekuimba zvanga zviri mandiri. Ndoba ndakajoinawo track remangoma but zvinopera mushe. Chichakazoitika kumangoma. Kumangoma remember ndine background yekuti ndakasangana naMwari. Ndinoziva Mwari, ndinoziva shoko. Like by time we form 3
kuzosvika form 6 ndaiverenga bhaibheri ndikaripedza rese. Ndinotya Mwari, ndinoziva Mwari. Ndakupinda kumangoma it's another journey. You know, kumabhawa kwamunenge muchiimbira plus ukangoita kunge ndakatora celebrity status kumaprazi kwandaigareko. Zvimoko zvese zvekuscreamira, so saka ndedzewo wakandikurira Sparks. Akandikurira, ndakabva ndaenda zvekuenda zvachose. Waisamba ndipo pakabva matanga kuita zvemusic. Yeah, ndatanga music, acting, ndaingoita chero chiri paground, kunwa doro. Then music yakauya nezvinhu zvakawanda like humanizing, alcohol abuse, smoking, utsinye chaiwo. Like sometimes when you're drunk taifunga reverse chaiwo zvekuti waigona kutoitira mwana wanhu utsinye wanzoona kuti apa uyu munhu ana mhosva but unenge une bad mind yekuti you don't care nekuda kwelifestyle yaunenge uchirarama. Alright. Saka chii chakazoitika kuti mimi muzoti ndada kudzokera futi ndiite zvekunamata? I don't think kuti ndakadecide kuti ndoda kudzokera because the things that I did over the space yekupanduka nekuzosvika pandakadanwa ndandazviudza kuti nini handichakodzere kushandiswa naMwari. Ndaizviziva kuti ndakamboshandiswa naMwari but iko zvino even Mwari vakanditarisa vakati ndoda vakasviba chii tasingaverengi Sparks even vakadzi vevanhu tasina. I can remember ndakambonongedzwa pfuti muZimbabwe muno ndaisingazivi kuti mune pfuti nini ndadisturba marriage yemunhu. Saka imagine how dirty I was. Ndiri mwana mudiki but mapinda mumarriages evanhu ndichitokonzeresa vanhu kusagara zvakanaka. Mukadzi aitozoti aiwa iwosiyana nini mutano ndianoita. Imagine how bad I was. Nemuchirwa basa chairo. Basa ripi futi? Rakanaka. Kwairwa basa. Saka ndairori basa ka. Takapedzera ndo zvanga zvangu mupfungwa izvozvo. Ndaitozvinzwa ndega kuti ini ndiri very bad. Kana Mwari vakada kundishandisa chaiwo he can never choose me. Ndandatozvita rule out. Saka around COVID pane zvinhu zvakatanga kuitika before COVID. My experiences, my failures, my misfortunes, kusungwa, my accidents, zvakatanga kuuya as masigns ekundiudza kuti wakufana kuita sei, wakufana kuuya kubasa. Saka one of the days naona kuti masigns anyanya, mavoice ndiri kumanzwa, vanhu vari kurota mahope, chichichi. Ndakati ayoka imini Mwari kana muchindida kubasa toda kumboti mundiprovhire. Remember yandakukuudzai kuti anyanya kudhila vanhu vevanhu vanhu tanyanya kuoperate. Saka ngone mumwe munhu wemunhu futi anga ariko kujoza ikoko. Saka iye mufesi anga ari mundevele so avanorova vakomana vacho but even vachirova taita azizobona pambili. So pane mukadzi aiuya paketeni pataigara because mazuva endaigara muketeni. Amukonvinza haana kundiudza kuti ane murume. Saka akatanga kufambidzana naye paiva achinakidzwa neni ndichienda kumba kwekwe special aitondidedza especially pamazuva achiziva kuti mufesa hapo maybe ari panight shift indaitoina ndakatodhibha zvekuti pandakatozoziva kuti ane munhu it was too late. Iye anga atopinda maspiritual realms. Saka munhu iyeye manje ndaiziva kuti ndikangomuti ndoda kukuona she could make sure kuti taonana and aida kuti ndiuye kumba kwake always especially kana kuri free but ndakati Mwari imimi kana muchindida kubasa renyu nezvandiri izvi munoziva kuti kukundodiwa itai kuti ndikaenda ikoko ndidzimwe kana kuti ndisagamuchirwe. Tabvumirana naMwari kapaya ndoba ndatora foni ndanani kanguva ndisingamufoneri ndanamufonera ndati ndeti zviri sei ndakuuya kachi kuzokuona ndakabva ndati ndichipedza kuona kati ndaragod mainzwa nyaya hakuna chinonzi calling hakuna because ndiri kudiwa. Indati kana ndikasagamuchirwa uko aiwa ndikubva ndatoenda kubasa iko zvino ndagamuchirwa ndaenda mulikwa tenga tuma black label ana nakabroka kamazuva ayayo tuma black label aya
ndakamanwa ese maybe walk yange about 15 minutes but pa 15 minutes ipapo 2 ma 1 liter akapinda mudumu right ndavharwa manje ndakuenda pepe ndakutaura naMwari kanjiti mudara kana muda kuona kuti muri shasha vharisai dhiri uku ndodiwa chisvika pagedhi pepe ndanoka gedhi anodaira ndovanesita kufona saka ndikuya saka achiuya kana ndakagaya kuti auya zondivhurira nditese ndipinde ndichida kupinda so anza aho mira ikoko bamnini anzake unotoona kunge isusu tiri mabalance ndasana muona munhu iye ari pa character yekuti yekuzvitemba munhu aizvisa pasi pangu zvezvekuti aitozvita hambo aipa pakachinjwa andibamini imi makapedzera kufonera kudhara kana mune zvamuri kuda kana mamuda kutishandisa ndo mamunotifonera pese mamakatiziva chokwadi ndechekuti I want to see you here, let this be the last time yakuonana dzokerai doro rese rakapera black label rakabva kumusoro rakaenda kumakumbo ya ndakaita sopa because the black label ine 5% handiti if not 6 yakapera yese ikaenda kumakumbo uko ndikazonzwa ndasoba ndakumedita ndakati Mwari variko zvechokwadi ndikudiwa pacraft saka ndatanga kufamba ndichidzokera kumba ndakutaura ndichiti Mwari muriko zvechokwadi zvamuda ndiite ndinoita but problem ndeyekuti panga pasina munhu manje anondiguide anonditi okay from here chita zvakadai 3-4 days ndadzoka black label madzoka futi saka manje maproblems anoramba ana kupera anaramba aripo problem after another problem after another problem after another this person saying this other one saying this ndo pamaze tam covid manje saka tam covid manje ndindaibika doro anozati doro ranga singatengeswe usingabvumidzwe zvesezvo saka tanditi pamba pataigara pane muketeni memuzukuru wangu mandaigara because namwese ndakaridzviswa kubva kwandaidada nako kuenda kumunhu aigara muketeni saka timu rataigara naro rese aigarawo muzviketeni umu ndini ndega ndaiziva how to brew beer because ndagara namainini vangu vaibika chi1 day cheche but guys tenga yeast tenga ichimera tenga ichakati nechakati motenga sugar mangwana chaiche tomuka takumwa doro ndasota doro rangu riri vanhu vakunwaka tikutonwa tichidhakwa ndovananzwa izwi rauya manje kandichamarika unomboziva kuti uri late here iwewe ipapo ini calling yangu ndakazoigamuchira ndalate ne8 months ndobva ndadaudzwa zvakanzi uri late ne8 months kayo zvati late ndikunzwa mukati saka kumana wangu unana andichamwe doro zvakanchisiya zvauri kuita zvese izvi uino ndazi unonamata ndikunzwa zvakanaka kana kuti what's happening ndabva ndaenda ndanonamata ndadzoka pepe ndanoudza machinda kuti adoro andichanwa kumana kubva zuva ranhasi andichanwe doro like funny ngumana wakataka kufani kuseka zanziwe doro ratikumwa panapa rabikwa newewe wakutaura kuti ipapa taikuti upuzhungu anzi unoramba upuzhungu iwe uri waubika aumana kuti agweta mune mafanizini saka doro raiva pandiri rikasvika pandiri munhu unoona munhu odakufani kuseka kuti saka inini I was an addict alcohol zvekuti vakomana vaita mupe 3 days mukomana anodzoka wabvaona mukomana haasi kutombodzoka 3, 4, 5 days 6 days kusvika nanhasi ndo mudanirwa ndakaitwa kupinda back to my calling ndo muaccepterwa ndakaita I think izvinoya zvinyatsonzwisisika right saka apa makarora era no sandasati marora saka kubva ipo paya kusvika izvizvi hamusati mambosangana namudzimai kubva I think on 22 December ndichitena 5 years ndisana mubata mukadzi right ko ukama wenyu na B Wezhira ukamira sei I think on 22 December ndichitena 5 years ndisana mubata mukadzi right ko ukama wenyu na B Wezhira ukamira sei B was pana nyaya dzatakanzwawo dzaitika dzekuti pakatochatwa pakatoitwa mwana asi mwana asi mukupupura izvizvi kuti munhu angambande 5 years musati mambosangana namudzimai 5 years hapana munhu anogona kuuya kuzopupura kuti akamborara nini over those 5 years kubva 2020
till now hakuna munhu anogona kupupura kuti akamborara nina hazviti haako munhu kubutudzani ya B zvakafamba sei na B we had a professional relationship in the beginning yekuti I wanted to do the work saka I had a dream. Correct. Because I was praying for projects and I kuita kuti okay, so who do I work with ndoshanda nani saka iye akaramba achiuya kuhope dzangu saka ndatofunga kuti maybe nyaya yekuti because I was a fan before ndaiwatcha mavideos ake but maybe I'm addicted to my video emusikana, that's why I'm dreaming about it. Saka I discovered later the Spirit of God explaining to me that you must work with this person ndiye munhu achakubatsira for coverage yautazi yaurikuda. So I said if I approach her akabvuma then I'll work with her. Ndakama approach her, she replied me in a different way, like my celebrities anodada, but here she was different. Saka ini ndiyanga iri confirmation yangu yekuti musikana uyu akandipindura zvakanaka, we are going to work. So ndakataura naye ndikasangana naye muHarare tikataura tikaona kuti we click. So we began to have my conversations like akareba antaitaura. Then we ended up seeing kuti besides the business that we want to do, isusu we are clicking. Tantori my friends, more like my friends, family, tukutaura tukuwirirana. Saka relationship yadaro takaona kuti we can utilize it and create something chinogona kupa nyika. You know, nyika they want to talk, they want to assume, they want to zvakawanda show busy. Ndikati I came up with an idea. Ndikati B zvatogona kuita isusuka pane a song yandiri kufunga inenge inonzi there is a song yakanzi level to level that we did together iripo on YouTube. Ndikati tinogona ku create a song. Saka song inenge ine mascenes emuchato. It's a very beautiful song iripo kudhara. Saka tinogona ku create mascenes emuchato ndo atinotungamidza toisa kuvanhu wota muchato apia ane murume wake tamuwana pavanotsvaga murume wake tobva tabudisa song toita create a hype. Saka patakabudisa mapictures aya taita the scenes yewedding and so forth, tabudisa mapicture paipa it went beyond our imagination. The whole country, the whole nation yange iri makorokoto, this socialite pakatozondivhundutsa manje pakuona ma-celebrities biyake, ma-comedians biyake, ma-socialites biyake achimuposta achiti makorokoto apa tiri kutopost kwepapo makorokoto. Saka manje pakutyisa manje kuti saka as days went by zuva racho rasvika rekuti tichiposta video. It was even in the newspapers, Herald, Kwaedza, kupi mavideo aitwa pa YouTube vanotora mapictures vachididi vazadza. Imagine kuti wobudisa video pakadaro instead of vanhu ku appreciate art vanenge vakutukai. Saka even me and her tanta kuchika kuti iwe tikaenda kuvanhu chiti ayanga iri song totukwa pa mitikirwa zvaitwa iwa it's too big. So ndo patangoisiya yakadaro tikati okay, let's try to throw the video later because it was around May. Tikati June, July ndobudisa album every year. Saka tikati tikaibudisa song iri pa album vanhu avazotaurisi. July wacho tabudisa song taitocha because pandakaibudisa song ndakapanoenda kuplaza and I didn't want to read anything on the comment section, but ndakatongona vanhu vachiti makorokoto taona muchato wenyu was beautiful, kureva kuti ma-efforts edu ekuda kutry kubudisa song asi kureva chinhu vanhu vakatobhelieva kuti pakaita se pakachatwa. Saka tiri pablaze iroro manje skana with her own life, her own things. She became pregnant. When she became pregnant, the only person ari kuzikanwa akacertifyiwa kunzi ndiye murume is me. And I'm not going to blame anybody. This is what we created and this is how things went by. Isusu taida kuti maybe pandinozorora inini vanhu vanoona B aripo, everybody aripo, ndichirora mumwe munhu nyaya izongopera iri clean, but now she is pregnant. Vanhu vanoziva inini zvakutosimentwa kuti after muchato mukomana mabasa mari dzavo dzaye ndo basa iri mushando.
akati mshando wa producer maji results. Saka inini manje I think the mistake yandakaita is a person. Remember, I'm a socialite by history. I'm not gonna separate my man of God identity and my previous identity. Na nakutongona ngiro nezviri kuitwa izvozvo. Vanhu vaitutaura kuti arise mwana na ndori bone nazvo. I didn't see my consequences ekuti you are a man of God. I'm not seeing it as a problem until yazoita a problem. Saka vanhu vachimoti arise mwana ndatobuda dzimwe mwana ibuda ndakatobereka mwana. I never had a problem with that. Ndizoti ndakabereka muzukuru wangu. But vanhu vachiti mwana kune vamwe vaimboisa turunyere kupezwa chimoti tikuziziya nyaya idzi but itayati gare nechi neside renyu saka mwana uyu kunoku muchimuona kati bhindi yauya ayo achikwati mwana kana auya kunoku kana ndauya kunoku ndaona mwana kana auya uko payauya uko anenge auya afambira vamwe mabusiness deals ake kati ndimaite muti chimboya timboone mwana zvaidependa sometimes ane zvinhu zvaanenge achida kuita kuSouth Africa then isusu taigona kurova shiri mbiri nedombo 1 kuti okay so since yoda kuita chinhu ichi tine conference pakadai so let's merge this journey toibataniza neconference oita madhira oatenda conference zvinhu zvacho zvinoita bo hatizoita majeni 2 yekuti conference imwe mari madhira aya imwe mari saka taibatangoita kuti zvinhu zvacho zvingova smooth because remember we now had a relationship. She was more like family. Panenge chita zvinhu zvangu she had to be there. Panenge achita zvinhu zvake I had to be there. Alright. Asi kukama wenyu na baba mwana wakamira sei uyezve baba mwana ava moto waziye here makamboaonawo here kana kuti baba mwana munowaziye here baba mwana ndowaziya saka pavanongo achiuya kuzoona ine mwana kuSouth Africa hapana problem hapana chinhu anenge achibatanidza conference anenge aitoziyako kuti ndibaba nemwana pamweya saka relationship yacho yanga yagara iripo tichitoshanda tichipushana and so forth zvokutoti inini the first thing tichitanga kushandidzana ndaitoziziya kuti kune jaya huru but asi kwaizvizvi kukama kwenyu kuti sei currently na Bill we sharp achikumbowe here kumaconference ukana kuti izvi muchatombomuona here since muri muZimbabwe muno tinoonana but off the camera kana tichionana munochinja off the camera makamera anenge achidiwa tichionawo no we no longer push the narrative to confuse people because zvinotaura kuti vanhu because even anything chatinoita shouldn't be like pakamera vanhu vachiramba vachingopusha. Remember ane family yake murume wake mhuri yake kana whatever chaanacho ndezveupenyu hwake handiti inini ndapa level rekuti ndakufanira kuita mhuri. Imagine if I marry environment yacho isina kugadziriswa mukadzi yeye anopinda busy anenge achingotukwa nevanhu even for mhosva dzangu ini kunzi atora murume wemunhu you see even iye asina kuzviita asi do you have maplans ekurorawo sokuti maybe tonange tinowanza dzedu dzinotsvaga women of God dziri mucomment section pana atoripo here kana kuti pana achazotsvagwa here zvakamira sei panyaya dzekuroora? I think zvekuvapo kana kusavapo I'm not going to talk about that for different reasons. Ndikati hapana aripo vana sisi vachatanga kukanda maCVs of which it's unnecessary pressure. Hazviroti kutaura painterview ndoda kuti vanhu vese we have enough vanenge vachizvithrowa unongozakana na men of God vakadzi mhenu zvavanenge vachimboita so already your pressure iri enough then kuzotaura kuti aripo here vachatanga kumutsvaga. Plus I don't think that I have to publicize what I have so far. Kuona kwangu kwandoita social media people don't destroy what they don't know. So as for now I can say ndicharora. I have my plans ekuroora because I think ndikunyanya kuva a freelance person anofarisa stereki kuda kutamba stereki maybe nenyaya yekuti andisanda ane mudzimai but ndikava nemudzimai
I think kuti ndinogona kuva stable pazvinhu zvakawanda, even vanhu vanoshanda neni vanova neconfidence kuti aiwa munhu ane mhuri yake. Iko zvino imagine kuti mai vanoona mwana achiuya kuchechi kwangu, even though I do the good work, anogona kutyira kuti agona ngu jiwa you know what I'm talking about. baba ndikubata masikandals akawandisa takanzwa ane style mukati, takanzwa Mathias Mele scandal, takanzwa imwe namaititi zvakamira kufamba stage but takutsanangura ya Mathias Mele. Ya Mathias na Docas, I think I respect those guys. Ndovatenda neko ndipa ine opportunity yekushanda nawo on my album ratakaita. But zvakaitika ndezvekuti these people takaita ma collaborations, saka I think here avana kukwanisa kuziva ma social media handles. Anditi saka patakazotanga kuda kuburitsa the songs, takagadzira album cover ranga rine ma collaborations evanhu vese vandakaimba navo, ma pictures Mathias na mama Docas. Saka ivo pavakasenderwa vakaona vanhu vakawanda paipai, vakafunga kuti there is somebody just abusing our pictures and so forth. Vakatozoona kuti it's me, because vakazoya kumamanagers avo vachiuya vachiti kuti what's happening paipai, they discovered kuti aiwa this is actually the person we worked with. Apa ku social media manje zvanga zvatoshata kudhara, zvakutonzi kune mukomana ari kungoshandisa mazita evanhu zvisiri izvo. So I had to release my songs even zuva rekurelease risati rakwana, to make sure kuti vanhu vasaone zita rangu rekunge ndinongoshandisa vanhu mazita avo ndisina kumboita anything now. Saka that was the thing. Ndamaitika kaita zvinhu walikuya maititi mawanda chii chakaitika yatotsanangura album kuti zvakayatsofamba sei? I think it's a little bit of sensitive, but I think they can go back a picture. So in 2018 ataipisa ma streets, ma social media vanhu vasati vanyanya kungwara zvavaita izvi. Kwane chigroup chedu chainzi Mvenge. So I was one of the prominent people mugroup remvenge riri. So kumvenge kwekwe kwaitukwa vanhu, but munhu awana anga asingatukwi ndimaititi. Ukatuka maititi wai mafans ake aikudyira bonza, ivo maititi vaive vachikupedzera. So inini kumvenge pandakapinda ndaitsvaga wacho anotyiwa yeye, ndatanga kuataka Zizo namaititi every day, makuseni masikati manheru, makuseni masikati manheru. So vakatanga vachambozviignora kusvika zvavatora attention. I think pane line randakavhura rakavarwadza, rakanzi voice rinenge jini rikubvaruka, voice rinenge anzi generator redizil rakafa. Asi rimwe ndiro rakavabata, because rakarwa ma-screenshots timu richitenderedza. Chikanzi ndiani confess atifamba kudai, ndobva vanonditira live. Vanditira live vakaita 1 hour vakagadzira nyaya ivo like this. Nyaya vakaigadzira nekuti pane mufesi anonzi Shoni atora maresults emwana ada kuzviuraya. Saka angari maresults ezimsek angani mayu akawanda, ndobva apostwa, ndobva ndasharewo. Ivo vanditira live vakati let's sue him, mwana ada kuzviuraya. Vabereki vake vauya kwandiri vakati mufesi uyu tikumutsvaga. Saka vobva vanditanisha pa social media paipai, ndobva ndatoita wese attack ndetova attack ini ndindakadena muri fan handiti rema attack majapanese. No. Oh, okay. I don't listen to rikasiyana najits. So ndatanga kuattacka more. That's when she said we are going to deal with this guy on live street. Video iroro riripo, mavideo aripo yakanzi tisi tinogona kudhila nevanhu pa social media isusu ivo na Zizo. Ndazongoti one day ndichibva kubasa mukuru ndakarova work 3 days after that zvanzi tauda kudhila naye Shoni, ndakabatwa basa, ndakarowa left right and center zvekuti ndakanzonzwa ndega kuti So ndanda confused much kuti is it my titi
izi ndaide na futi japraiser mandaide na munhu wese mhandu dzangu dzanziri japraiser secolors zvanga zvine mareasons zvese izvozvo ndanda kuchaya kuti is it crew kwa secolors kana kuti crew kwa japraiser. Japraiser is peaceful. Secolors anobvira pa mathreats munhu akani pa mathreats ndimaititi saka vanhu vese pandakaitaura pa social media zvakanzi ndiye woza akatotaura kuti ada kukurova akatotaura da kugadzirisa saka this person is the one. So after some time varambana na Zizo ndofunga azvinombopedza month ndipo vakabuda iwo pa live ya Sisimeli vaidezera kuti usiri wakajaidzwa Zizo zvawakaita shoni zvezve haundiitire inini ndipo takazova certified kuti chi iwo ndo wakaita madhira saka ndipo vangu vari ku-UK manje ndo vatanga kutodzifambira nyaya dzedzi tsvaga malawyers angu netimu rangu pabada kunyudzwa munhu tiri panguva iyoyo ndonguva yandakadanwa manje. Alright, ndonguva yamakabva mati just a month samabva maisiya nazvo. Yeah. Namona madira siyane nawo. I think abakapha mayisopatsana ndandine imwe question yandinayo ndakanyora pasi so but still wide saka izvi music mukuita sei term every year munobudisa album and mune macollab akawanda and powerful mune masongs makaitana na Confusion ngwari masecular andika but zvinozolinga sei kuti muri munhu waMwari but mukuita collab na Confusion ngachiti slow GG wine what munizvibalansa sei? I don't think I encourage that kune mamwe ma men of God kana ma gospel artists. But in personally I'm quite different. Remember, this is where I'm coming from. So I'll be trying to bring my people to Christ. Like right now Ndine a good relationship na Platinum Prince, a good relationship na Senator Vibes. Senator Vibes is achiti Senator Vibes aripo saidu mburo mangu Senator Vibes chamona. Senator Vibes is actually my son. Oh yeah, ndakam sangana naye ku Port Elizabeth ndikatomu introducer ani calling yakatosimba baba. Alright, ndikatomubhabhatidza ndikatomudi is a son in our relationship. So ndoda ifa nanga ndiri ku mentorship ku Pretoria aitozoya kuno kachiparidza. Senator tangu muzvuma Japraiser kwaye ugama wakena Japraiser anoti wakamira sei naye? Very good. They're very good. Yeah, zvekuti Japraiser there is something that he is doing for him and even pa project rake riri kuya ani album riri kubuda very soon rinenge rina na secolors, a lot of big artists, Japraiser himself and also myself will be part of it. But Senator is still there. Saka andoona kuti malink angu ekuti nini my background inondilinkisa nevanhu ivavo kuti vazivochi vazive Mwari. Do you know kuti Platinum Prince andoziva Mwari zvekudaro? Platinum Prince ndaona madeza pfuura akachinzoni wangu waba dizili chokwadera. I think vavana zvitaurega ina namba yazvitaura nyaya dzake. Ndima mupinze makati Platinum Prince munaye. Natanoziva Mwari makutara pedizili. No, bozi dizili nekuziva Mwari hazvi. Aiwa nyaya dizili anomboba dizili pai. Oh. Bozi chazoita tapinde papi. Akapinda mucrossfire. Chazoita tapinde inyaya kuti mamuisa achiziva Mwari isusu tikumuziva achinzi Vin Diesel. Aiwa anoziva Mwari ukatogara naye Platinum Prince zviuyawo zvakazongowanikwa kumberi but is very spiritual. Alright. Ndakanzwa futi muchitaura kuti Joni koma Tom. Yeah, Tom Jones. Tom Jones chine calling je. But inobu manje. Asi calling iripo. Calling yakazara pai. Ini ndasingatozviziva kuti akatomboshandiswa naMwari kumashuro. Saka ndapiwa prophecy, ndapiwa kudhara ndakati Mwari mungandipe prophecy kune munhu akadai. Kusvika Mwari wandibvunza kuti iwe wangu wakaita sei? Wangu wakaita sei? Saka ndandani pressure ndabva ndatoitaura. But Tom Jones even voice rako nazonga ndiri kuparidza. Yeah, Tom Jones is my brother. Zvitodaro zvitodaro. But last time wangari pa Sunday wangari worship asiri bo. Asiri bo. Apedza obva ati
but I'm pay time. No, I know but chinoona kuti from one pairwa maushipi wayo the answer is you can feel it but mozo mtaura naye there is something that chandiri kuona chichiramba chiuya accident because ichawira because aroda kuzvibalansa zvese social media inomupa maybe mari asi kugona kuita let go but ngasazoita let go aita accident iwe because it's coming, it's a trap yekuda maybe kumuparalyze kana kumuweekend kuti even paanozoda kushandiswa namwari wacho anenge apa wheelchair. Asikaimisa vanhu vamwari kamufuna kunamatira. Ndikunamatira. I pray for Tom Jones every day. I love that brother, but you can really see kuti he's too attached to his stuff. Ari try kuwana space yekuti zvine chimudya uku zvichimudhonzawo but achakunda nomunamatira. Yeah, I'm not munamatira. Mufuna munamatira kuti mwana wamite zvakanaka because I think papa bona kana Tom Jones andika akatendeuka akatanga zvizhamwari kunona kwawanda vanogona kurowa neana kutokuona Tom Jones amatukira aita vanhu kana inini murero neana vacho ndakaita ndichimutsvaga so inini kunditomuziva ndakamuona nevideo raitukwa vauga mweya mucheno wakanditi ndo zvangu wakaita izvi kungoti iwo mazuva ako waita zvekutaipa otherwise dai kwangoti nezvimavideo chakuti ndiwo wakafanana nemunhu ye ndikatoseka. Then I forgot about it. Pese pandaiona anything to do with him. Ndaibva ndapiwa prophecy yekuti unofanira kutaura nemunhu. Mwana. Alright. Ndakara tukama futi unenge wakanaka nenyati family ndakamboona mwiri mese. Yeah, hapana hanga. Nyati family hapana. Sasa mungenda kumuchateni. Yeah, ndikuenda but I might not go. Why? For my personal complicated reasons. Alright. I'm not going to invite you. Not really. Ndingazoshaikwa tisi. Isuzu manje ndisada kuinvite but tetiripo. Ndisada tomboinvite ene invitation yadzitomboira but tetiripo tiri yakayaka. Aiwa saka tosangana ikoko. Kana ma personal reason yakubvumidza kusangana ikoko kandi isuzu takatongoti no ndatotana zigwa nditi no shama isuzu atina kuinvite ende isuzu atisi kuzoinvite. Asisi tufanake tiri tingoriko chete aiwa kana vakasa kuinvite imeenda neinvitation yangu ini toti tisitakamira papa takamira papa right. I think tada kupedza zvedetera zvinhu zvakawandisa stereki tombotsananguriro ini ndinoconfuswa neword zvekuti apostle nekuti prophet. Kana munhu achinzi apostle munhu akaita sebo tine mamwe apostle ekuti unoshamisika nezvavanenge vachiita kana zviti uchinzi apostle unongori munhu akanyatsoita sei chii chakatosiyanisa apostle chii chakasiyanisa pastor chii chinosiyanisa apostle naprofeti wose maticha but mumwe ndewemaths mumwe wegeo mumwe weenglish mumwe wechii saka kana tichiti apostle kune fivefold ministry kunotanga ma-apostles kuya ma-prophets kuya ma-teachers kuya ma-pastors kuya ma-evangelists saka aya esa aya ma-servants amwari anoshanda pa the body of Christ. The body of Christ kutaura the church saka vane functionalities dzakasiyana saka ma-functionalities anosiyana nekuti kune nzvimbo dzinenge dzichida the apostolic. The apostle it means the one who is sent, uyo akatumwa. So in apostle munhu yeye kuti anonzi enda saka chipo chake ndechekutumwa achienda. Saka muchiona ma-apostles agare panzvimbo 1 anenge achingofamba achiplanta ma-branches because they are the ones who are sent. But the apostles manje their functionality inobata ma-offices esa anogona kupinda mu-evangelistic because akatumwa, anogona kupinda mu-the pastoral because akatumwa, anogona kupinda mu-the prophetic because akatumwa, anogona kupinda any office but iye make anonzi the apostle. Then the prophets vanhu vamwari vane chipo chakawandira mukuprofita. It doesn't mean kuti avaparidza vaditi but chavo chakawandira mukuprofita. Evangelists ndo vakomana vanogona kuconvinsa vanhu yekuti vakasangana newe even usingadoenda kuchechi anamparinga anamudhara muparinga nana marufu vana evangelist marufu unovanzwa vane touch pamuromo pa zvakafanana nekuti touch iyo havana Ndine iyo ini ndotobatsirwa ne-the apostolic spirit rimandiri yekuti even ndisingagone kutaura inondinzwa chete nekuda kwe the gift ye the apostolic but vana evangelist muparinga
vanototaura, they have to speak. Ukamuteerera 10 minutes ka unoona kuti mudaro iwayo akaipa. I respect him so much. Then kuita mapastors zvinongoreva a shepherd. Vane chipo chekuti kana maevangelist vaparidza vanoenda kuchechi vanonochengetwa vachifudzwa mweya yavo nemapastors. Mateachers vanhu vaya vanogona kuexpounda the word vachitsanangura word vachitaura into details kuti word choko raMwari kana vachitaura nezvendimi dzinodai so dzipa madetails. Saka vese vanhu vaMwari vane different functionalities chete. But both mazano zvakuita sekuti ukavhura chechi yako ndika kana ukanena ukasazviti prophet utanga usina power, so muona the way azvikuitwa nayo. But inizvozvo ndichana kuti vanhu vakaita sana Pastor Chris under the past, but now muombe chakatovakudza ka inyaya yekuti vakatora uyu office yavo chikuita kuti vafana varipo mazuva ano vasatokure inyaya yekuti unongori pastor obva watora office yechiprofita, vanhu obva wauya vachida chiprofita woshaya chiprofita. Vamana inini handizi prophet. Vanhu vazhinji vauya vachindibvunza zvekuti tiudziye kuti ramangwana kunei. Vanongouya kwandiri vachiziva kuti kana takangoona apostle vanongoti namatira, tikakunamatira zvinotofamba zvakadaro. Saka zvakafanana nekuti iwo boots yakanaka but ihombe. Ukaenda pavanhu vanokuseka. Number 1 haizi yako. Number 2 yakakurisa. Yakatonaka zvechokwadi but yakakurisa. Saka instead yekuti vanhu vakuomberere vanokuseka. Ndo zvakafanana nezvokuti uri an evangelist wakuzviti prophet. Number 1 unoita maerrors, unotoonekwa kunzi error uye munhu haana chaari kuprofita. Saka munhu gara muoffice yako, kana uri a pastor be a pastor, kana uri an evangelist be an evangelist. Usashande nematrends. Pastor Chris is a pastor, he is very big. It doesn't have anything to do with what kind of title do you have. You don't have to be an apostle for you to be big. You don't have to be a prophet for you to be big. You have to be yourself. Once you are yourself, indaita umbozviti prophet here. Ndobva Mwari vanditi profita. Tinzwa. Ndo vanatadza kuprofita. Vanati saka manje zvorei. Saka baba Guti ndo vakazoya ine vision kuhope. Ndobva vandinamatira naamai Guti. Vandaziva kuti it's the apostolic, of which by that time I didn't confirm. Ndaingozviti ndiri brother. The other prophet of Aya ndiudza zvakashama. Mwari vari kundiudza kuti you need to begin to do the apostolic because une mandate ye the apostolic. Ndikati mudhari wako yakandinamatira kuhope vakatondi initiator into the apostolic. So ndiri an apostle not by choice, an apostle by confirmation, an apostle by calling. Right. I think tona kupesana nyaya I know kuti ona zhinji, I know kuti basa raMwari rinenge richiitwa, maybe vanenge vasingazivi zvinenge zvichiitika. Ndiripi basa zvamunoti zvakanyatsoitwa imimi naMwari kuupenyu hwenyu vachiitira vamwe vana, kwete zvamakaitwa imimi zvekutengerwa chino, but zvakaitwa naMwari zvamunoti chechi kwedu basa riri kubatwa. Zvakangofanana kuti wakaenda kuchechi kwaprofeti kuda kwachizvese unoziva kuti ikoko healing and deliverance asi mafanisi. Murume akaomayo handimaona wakaendawo kune muprofetiwo unotoona kuti profeti ava vaurwa zviprofita zvakati. Wakaendawo kune munhu akati papa shoko rafanana chiweshe waitozvati pakaparidza baba benzi andika ngati yakachinja upenyu hwavanhu vakawanda andika. Saka iminde zvipi zvamoti no kuministry kwedu isusu kune zvinhu zvakadaiwo zvaitika ende ukauya uine dambudziko rakadaiwo iri dambudziko iri rimire. Okay, I mean maybe you can read here. Plan chapa. Sekuru wenyika nditi. What do you see here? Ndikuona vana anditi. You can see with vana vakabata vana. Like maybe you see like this. Vana vese vandakabata. These two very different as my twins. Right. Vanhu vakanamatirwa kuchechi kwedu nembereko. Saka inini I can tell you kuti kusiri kuzvikudza but kupa mbiri Jesu yezvinhu zvaari kuita in our ministry. Handisati ndamboona in the history of Christianity church ine mari dzawo dzembereko over a smaller space like 4 years that atanga ministry. We have more than 5,000 barrenness recorded testimonies.
All right. And we can count for you 1 2 1 2. Saka kuchechi kwedu zvembereko zvakanyanya. Mbereko dzinonamatirwa dzichi Mwari vachita nyasha. Then witchcraft. Witchcraft yekunzi munhu akaroiwa tikabata basa chaizvo kuti hanzi anofunga kuti vanorwa witchcraft vanofanira kunge vakapfeka kana rimwe ziheti rinotyisa vanonetsika newitchcraft ngavamboya its free handiti hapana panobhadhariswa mari hapana chinombodiwa kungouya uchiti wakaroiwa tosatarisa kuti Mwari vanogona kutibatsire tione kuti akaroya ndiani kaya kunoku tinodhila nazvo. Then deliverance zvezvima spiritual husbands, spiritual wives, zvekunetswa nemweya yechina ikoko vanhu vakawanda vari kubatsirika kusitawo zvemabasa nevanhu vanobatsirwa nemapapers vachienda kuma-overseas. Chazvakanakira ndechekuti it's not a business. Munhu anoda kungouya anongoitirwa mahara hapana kana sini raunobhadhara. Saka vanoda kutraya kuda kungobatsirwawo hapana kana sini ravo rinodiwa. Even 5,000 barren woman the number yatutaura hapana kana mumwe chete akanzi bhadhara sendi. Saka vanhu vanoda kuzvitraya they are free to come and try. Mwari anovaitira zvakanaka. Ari pakadakadzonzwisisa but murezimbabwe I think ndakaenda zvangu inini ndakangoti no kuti muone munhu waMwari nondipoyaya ma5 handipojati ndosimuka because pa 1000 ndikati 5000 ndikati by 5 ndidanganooti Mwari vanonge vachitiitira zvakanaka. Saka ameno apostoli amuchine zvimwe zvakamungade kutiudzawo mhuri yeZimbabwe I think zvangandinazvo zvangada kubvunza ndaziya obvious hatingapedze zvese nezuva rimwe chete since takararama zvinhu zvakawandisa zviri ministry ane 4 years zvakawanda zvakaitika before even ministry but for now zvangandichiona kunge zviri important stereki kwandiri nemadiri angu anoita makuhwa I ndaita sei ndabvunza mengamene imwe message amangade kuudza mhuri yeZimbabwe. I don't think I have much, but I think I would like to apologize to anybody who got offended nezvinhu zvandakaita in the year 2024. Kune zvinhu zvakawanda zvakaitika like maona zvekwa Mary ndo vanhu vasina kuitwa zvakanaka anozviplan. Whatever that transpired pane try clarify nyaya dzangu na beam group audio ikaenda all over zvava zvaita kunge ndiri kuda kutrya kusvibisa musikana here something like that. Vamwe vanhu vakaoffendwa, vamwe vanhu vanofunga kuti maybe ndakamurejecta ndakamushandisa ndakamuita sei of which things were not like that. I'm not that kind of a person. Handingagoni kuitira munhu wandaiva nekei naye wandine kei naye utsinye anyhow. Saka kune vanhu vese vanoona kunge ndakaita utsinye kana ndine zvandakaita I'm taking every blame. Kuti as a man of God maybe there are things that I was not supposed to do. Maybe I did things in a wrong way. I think I take every blame. And kune vamwe vanhu ndakambopindurawo rafu ndadhiniwa vanenge vachipinda ma-comment section tagara tirimoka ndomukupa kamuseredzero. I apologize. Then 2025 we are focusing more on Christ. We are focusing more on the work of God. Kana kune wandakatadzira wese I really apologize. Kune vese vatakashanda nawo zvisina kupera mushe I really apologize. In the war of the nation of Zimbabwe nevanhu vane maonero avanondiitawo still I take the blame. I'm very very sorry. I think that's all. Mari Zimbabwe ndinoda kutendera nekuramba muchingoona nekusapota tatina apostle Shoni vanga tichitaura nawo tichinzwawo side ravo renyaya ende makumbiro regero pane wese wakafila kuti mwoti mafeelings twawakafila pane zvaiitika mugore rinoiri uyezve neniwo saDJ Sparks ndinokumbira ruregerero pane wese vandakafilisa kuti mafeelings wotusiriritwo. Number 1 madedido no pana madedido manje man of God chakaitika pana madedido ndaitry kuexpressa zvandofila inini handisi munhu wekuti ndinofarira munhu wese. I think munhu wese ane machoices but mavideo andaona ini I think ndakatoti atozomuziya nekuda kwemavideo aSparks saka ndatomupusha zvatomubenefita but inini ndakukupinza interview ndisati maenda. That's okay. Do you have any personal grudge with madedido? No, hasana tomuona, hasana musangana, hasana mutaura naye ever since. Saka music yake inongondiboa nje. Handisana musangana naye, hasana mumuona, handomuziye. Saka mnovenga ndakatomuona tonaso first yake handisana yasoibata. Saka are you going to have an interview naye?
yeah, maybe akauyawo kuinterview but not kuti because kuinterview kwedu kwake anogona kuuya maybe just because anofarwa nazigo and ndingoripo ndingobvunzawo semunhu anenge achifarwa maybe namunhu ari kuti kuinterview kana interview for the sake yemaviewers but otherwise ini personal chaiyo music yake kwandiri handiteere that type of ndine munhu wamwari handiteere music iyoyo because chinhu chinondiconfuse pakutanga izita rake zvaanenge achita rake zvaanenge achiti svabada yazvoita sese I don't listen to but chingompa shout out kazata anyway big up yourself madedido mamurira intro yake madedido wabada svabada ya baba panozonzi ndiri dangerous fanaka chirize ndiri ndururati get confused no ndada kubvunza wekupedzisira tichivhara ko maitanaka for the people toita kugospel noziya yeah maitanaka for the people yeah inini maitanaka of the people namadedidoka I think inini kwandiri nini isame group andifarira music yawo but ini munhu anotofarira pana maitanaka nditanaka wacho the way anosupporta mai wacho ukona une mwana akaitaona une mwana anenge tanaka indofollowa tanaka patiktok inini indofollowa tanaka ukona waitideta mwana kona Jordan kana Jaden wachindisupporta semasupporter anoitwa mai tanaka natanaka vanogona maitanaka no vanogona but havandigonera saka madedido futi anogona but hakugonerei madedido haatogona ini mhuri yezimbabwe ini nasare nhangu irasi basa rangu ngomana aramba achipisa madedido inini hangu madedido ndakamuzira on your platform saka anogona say much no vanhu vazhinji vanotomuzira paplatform yangu ndatira nezvake andika ndopakasimukira ndangomunzwiko muinbox mangu andika asi sesindori mumwe munhu matazotaura nezvake andika but chandikuona chinogona kuitika ndechekuti vanhu vemuzimbabwe munomu especially when it comes to nyaya dzemusic tine kamwe kaera kari kuitika kari kubva nepatiktok you know tiktok zvoitika ndoda kuona chinhu inini chitori fani ndoda kuona chinhu inini china nditi chifani kachinobohwa andika ndobva ndareacta kwachika ndo ndachiita challenge doesn't mean kuti izvozvo doesn't mean kuti munhu iye ane chipo doesn't mean kuti munhu iye anogona andika tumwe tunhu kwatinoitawo wedu tashiya zvekuita because inini satiktok ndo platform yandopinda pekupedzisira ndashiya zvekuitisisa because I know kuti hakuna chinhu chiri serious ikoko maskechi areka achiitika tiktok ndokuroro kutika vanenge vachiita zvinhu hamenefu kuwarairwa kuti too much I know social media tichitewarairwa tichita sei tichiseka but tiktok iri wese palevel yekuti oda kungoona pachitotsinda nga video kekuti hauna chekudzidza hauna chekuudza Jordan hauna chekuita sei it's just nothing chichitwa kwakwe saka I'm very sorry munhu wamwari ndakuzataura zvimwe zvisiri but anyway don't forget to subscribe, like and share.